It remains one of the most iconic rhythms we ever used. Aishtakajishaliza ba Cup Clash baba. Well, rakaloka ma street rhythm marizia. Rhythm iri patakazo na lishalisa ku Cup Clash. Atakata sangana na ChiPredator. Kumavuku maizia. Epwese. Ndova charwa ngoma yanzi ya ngari epwese. Ndova charwa ngoma alvatatu kwa rhythm richinaka. Of course baba tatiri pa road to yedu. Yatenga chimbo chaka talent mgeto maizia. Atosanga lele rhythm ndova chatina kila tkata. Ande timbo na roachi rhythm ichipai. Apa radio maizia. And over that's got time when my ghetto uses to go down and Cup Clash. So it became one of the biggest rhythms for Cup Clash, City Sports Center, and of course the Mashingo. I think it will take time to have a rhythm that will surpass the impact. Yakan's gonna read it in my ear. Sakata zote konasi, etekatola mwene we ridimo. Watakatanga kunzukaba ridimiro tomo mdaiza studio. Tombo relax, tombo kurukura. Plus remember, he almost took the prize on the City Sports Center Cup Clash. So tonight, tell them to bring it from top again. ChiPredator, take it away, please. A dear nation. Your boss planning, your godfather, your turn. Bring home again. Manon wazi wapaya isupa to dress. But this is never show what in a pressure. 6 to 6 imangoma sangwendesa. Chau ya ChiPredator. Mi body like vendetta. Watching go on tareta. No peace wa usabata. No tikwanya takita. Yisuware sabata. Iwo watching go wawata. Chito kwisa bakata. Dripata ane bakatwa. Sinda ChiPredator. Mamwe no marina kukupita. Pati papaya nini siku zando kita. Apana gana mumwe mdosi ita. Oyo, panga baga lo patango unloka. Paita bad Predator wonkoka. What anem shonga anem koka. Chatino da chete kungo budambog. Ichango mandichi waka dance kunge birida. Kungo mandichi waka dance sakabida. Sitandi ni Predator asimandi. Bora ratanga sim dando diri goalkeeper. Mifala nom tichi muka kunanga pare. Doshanda pakia twenandinga pare. No biga chupat family kumbare. Adia kandi general. Brigo making kana jaramba tutu sama kese. Pageto pop tongo da Twitter yes. Give me another tune, Predator. I want you to give me multiple tunes on the rhythm. Dear Tanishan. Crazy. Yeah. Brigo making diri kumberi tova petsera patak tiki. Hanta bika simbi waku bika plastiki. Diri kusora ngoma baksora lipstiki. Siponya remango mara sipaka liriki. Epatani ne parenti kokwe mangoma. Vakisi ya vakutoti tisona mkoma. Vasade kuti pata eshto vaponda ponda. Chau ya James me gama chama. Tika mata taki tata kuna ngama chama. We don't get that pim but the one of him. But nothing when I'm supporting it at the team. Chau ya chi young. Ati Ivanova. Ati Tiffy. Ati Bona Vanoda. Tinga skanking the Tiffy. Timo Sambochka. Susan Tinga Fishy. Pakuri Sambochka. DJ Anzi Devim but they no just don't get that. But they are good. But they are the pim and my windy and the scatter. But they are the pim and take a clap from the Anzi Devim. Pull it one more time, Tana. One more time. You mind? Give me another tune. Give me another tune now. Listen.
chahuyachi virigomageni hanzi vaitseka payepatanga zvinhu zvakaoma chigasatse nemanhanga vaisadati imbe vedatita zvemapuranga tinokumbobvira tafungawo zvekung'anga tambo taitonza vaiti ndedzemasaga uyemone votipedzei zvamatanga taiti tichisvuta votidzimira mutsanga mangoma taisvika vobva vadzinga tazotonyora mari ndopavezotipinda asi kandopinda vaiburitsa mapanga ndiri pasiteji veuye votinipinga vaivandipungwa toundopungwatsa namatsanga ngoma dzazorira zambia lusaka zimbabwe kusaka ndava nemufanzi akawendoge ebhaka whatsapp facebook mangoma oti chikanda voye vachisimbisa mamc vachitanda nechemoyo mangu ininda ingoti inga vaisada kuona kumberi watichienda chahuya chipri foni yako Stop it. Morisaiko King Mana. andofara mdara Right. Andisi kuda kutenderera. yemani Ndofunga pakangoti cup clash ichipera. Sunday kuseni mama topedza foni mukati ndakuya kuredhiyo. yemani that's true ichokwadi Kubva ipapo muna kumira mukati ndiri kuda kuuya kuredhiyo ndine zvakawanda ndombokurukura. zvine zvakawanda zvekusasa Morisai King. andofara mdara muita sei Aiwa powariseko ma-rounds nema-runnings. safe baba Ndakaona kuti muchibva pacup clash munenge mutori nengoma riri kupisa patiktok ka. ya zvemoyo andichada Ngoma ranetsa patiktok iroro nongoti ndikadai makarekodha riini ngoma iroro? ngoma iri Eh. ngoma iri tatatowanika time tinaro ngoma iri ogona kuti takana 4 months tinaro takarichengeta But rasati rabuda? tasati taribudisa zvedu Rakazobuda rini? ngoma I think kuti rinenge rinenge 3 weeks rabuda ngoma ratobuda tisati tatomboya clash Musati mayo clash. Right. Ngoma ranetsa iroro. Ataramane, ndikuda kutombondichakulira ngoma iroro ndibva nadzoka panani pana ChiPredator. Tapinda nemakumbo kuitra pabuda kungweta step out ndakaenda chopinda nemoyo wangu kasi chabuda orkuita step out pakaenda ndakambotetana na Mona Lisa aigara chinditumanisa pafeya ainditijisa vangaboregara chindipambisa saka zvemtolo baibai tichazoslinga baibai takulinga kumadrama na wifi varikupinda vachibuda naimwari saka zvemoyo anchada Bring it back one more time, brother, please. anchada tapinda nemakumbo kuitra pabuda kungweta step out ndakaenda chopinda nemoyo wangu kasi chabuda orkuita step out pakaenda ndakambotetana na Mona Lisa aigara chinditumanisa pafeya ainditijisa vangaboregara chindipambisa saka zvemtolo baibai tichazoslinga baibai takulinga kumadrama na wifi varikupinda vachibuda naimwari saka zvemoyo anchada zvapinda nemoyo anchada ini nemoyo wangu takawirirana ini nemoyo wangu zvangu andichada zvekupa moyo wangu nano andichada And of course, it is none other than ChiPredator. usapinde nemoyo wangu kati mbopinda mbichana zvimakaje dzine zvimakarisingano zvavarikudirana murudo mangozara saboteji wangu zvangova zvekubirana chisina basa wangu vaya kwamororana kana vazvipure machoki matsotsi vanzode kutsotsana pamoita nyasi Talk to me, Zimbabwe, on 0772 162 651. Also link me up on Facebook. And I just need to know,
Are you feeling the good vibes, the good selection? Big love. And ChiPredator in the building. And of course, this is the Sim Dance All Over Drive. I take it from top again, Tana. ChiPredator. Yeah, man. Take it away. A detonation. And the big love. Yeah, wang ni manjenjenje, akabaka ni mwenje, kanari boan kendenge, wangu atangike, iwe, wangu gandi soko, kumusha anu pamtoko, yeah, akanaka choko, lata, anu nita tomo, manzwa, munuwa, iwe niwe munuwa, iwe niwe munuwa, yeah, yeah. Munuwang, iwendiwe munuwang, munuwang, iwendiwe munuwang, yeah, yeah. Kanga mchawa, kanondirambidza ndiende kupawa, kanonaka kanotapira kari sawa, ndiye munhu wandotengera maflowers. Oh, kanga mpostori akawanike kumahosteri, ndiye munhu wangu ndakampiwa naMwari. Aishamwari. One more time, please. Major. A detonation. Your big love. And the big love. Wangdi manjenjenje, akabaka nengwenje, kana aripo ankendenge, wangu atangike, iwe wangu kandisoko, kumusha anopa mtoko, yeah, akanaki choko, lata anonita tomo, manzwa munuwa, iwe ndiwe munuwa, munuwa, iwe ndiwe munuwa, yeah, yeah. Munuwang, iwe ndiwe munuwang, yeah, yeah. Munuwang, iwe ndiwe munuwang, yeah, yeah. Kanga mchawa, kanondirambidza ndiende kupawa, kanonaka kanotapira kari sawa, ndiye munhu wandotengera maflowers. Oh, kanga mpostori akawanika kumahosteri, ndiye munhu wangu ndakampiwa naMwari. Mai munhu amaishamwari, wangwandidi naye, mumvura ndopinda naye, ndodada naye, pafeya ndire mare, ande wake, pafeya ande chake, asi wangu munhu kaini manake, ndapota vakomana msabate, asi munuwa, iwe ndiwe munuwa, munuwang, iwe ndiwe munuwa, munuwang, iwe ndiwe munuwa, yeah, yeah. Munuwa, iwe ndiwe munuwa, yeah, yeah. Wangdi manjenjenje, akabaka nengwenje, kana aripo ankendenge, wangu atangike, iwe wangu kandisoko, kumusha anopa mtoko, yeah, akanaka choko, lata anonita tomo, manzwa munuwa, yeah, munuwa. Yes, sir. Asi wakaimira munhu wako here. Because uri kubva wanyitswa kubatikana kubva wazwa amaya mona chichikitika mudhara. une munhu wako wakaimbira. Pane kamanjenjenje karunitaimira but kangondibhaizira handoita step out kuti ndakaita. Because ukurakidza kubatikana uri kuona kuti uchirova ngoma yekubva warakidza kuti pane zviri kuitika pangoma iri. Kingman chimhondudzai. Yeman. Zvanzi wanga uri kupi nemageto youths? Tatiri kochipusha. Because mageto youths anokauza kuti agodfather chimbondibvunzira kuti munhu uyu marovera ari kuita ngoma anga ari kupi nguva yese? Tatiripo maybe nguva nemukana chete ndozvengopesana. Ndinoziva kuti takambosangana tikakurukura but kune vazhinji vari kutanga kukunzwai nhasi. Yeah. Makapinda magitari rini King? It was 2018. 2018. Yeah, pane dzinenge 7 years. 7 years. Yeah. Mangoma muchirovandudze zvimwe zvezvinhu zvamanga muchisangana nazvo zvinoti godfather izvi zvakandidzorera kumashure, ndaifanira kunge ndakatosvika pane panenge ndakasvika kudhara but ndiona kunge nguva yangu yakadhilewa neizvi. Chimbondiudzaiwo amwe maproblems amuri kusangana nawo muindustry. Chinini kuseri kwangu hangu chandingangoti chanyanyonetsa stereke ndechoti mangoma taimba but mungona chaitika Eldman
tasinawo vanhu vanokwanisa kuti kutibetserawo mumovement redu maona like kuti ninge daunorekoda kana song lesena Ghost Magician kana kuti na Simplex maona kana na Tero ndisina mungoziya mageto edu kuti tizowana mari dziya kuti dzaidiwa kumastudio tikwanisa kudzishaya maona so pamwe pazvoona kuti delay futi tozotanga kuramba tichimborekoda kupi kwedu kwatetiriyo kumatakada kwatajaira so kuti music yedu futi tenderere ikoko inenge zingazitendera futi zvakadii zvakanaka maona saka makazowana akazoisa mari here pamuri takawana vabetseri mudara the lex like mimi futi maona mudara mawabata basa kamudara ridheta munyimudedza achiuya kuredhi aita semaona then towatazowana edwani akaita na pospilani maona vaona kuti even kana vakaona vhidhiyo reanchada reya mufunga kuti predator rega ikwazozviita zvekubhadhara mamodels nei nekunobhadhara mavhenyu aidiwa then macameras akashandiswa pepa mablack magic aya saka nyaya inenge yatobva kubva kuproduction cheka kuna producer tazobva ikoko tozoenda kuti kana ngoma richinge raitwa hana kuda vhidhiyo bhozi chokwadi mudhara tikadautaisa like izvezvi music iriko mazuva ano muona tongoti munhu wese ane basa bhozi mataisa producer cheche zvaizvezvi anotoshanda zvakatonyanyisa plus maproducer zvaanoita anenge akuziva sound also iri kudiwa nevanhu muzimbabwe and achizama marequirements akudiwa kuti akuchicha kuchene pamhepo chinofanira kunge chine standard yakaita sei yakati sikamuona pamwe pacho unoona kutobata producer ukuza kuti mufanira kundoda kana $200 kana waya 50 urekoda one song iwose mugeto unoona kutopanika but ndizvozvo zvaunongoifanira kungochitozvozvo uchiita maona kana tano vanhu vakaita sana bospilani so maona zvinoita zviri nazvo inotitira easy kuti ndokwanisa kunorekoda song inequality yoti unokwanisa kuti unoitambirawo fast maona mamboona here kuti mudhara ukaita project rako lese ndikati ndoda kubata sap ndoti sap ndodaita kana video kana mostics chinoona kuitike pano kuti ndisendere project wamusendera maiziya anofana kunzwa project wamusendera project manje ka pamwe akutonzwa kuleka kwemaqualities yemasongs nene maona akutotaura kuti hapano akwanisa zokudza kuti hazviita angonongokudza kana kuti 2000 because zita rake riende pavhidhiyo iyoyo kwete ari rimwe project manje roti chitongopa munhu soka anongokuti hamufana wangu wanonoka wataura bhozi anenge anakirwa nei maiona inenge yakaitwa zvinhu zvese like zvakaitika pasong yangu yotanchada song yotanchada takaigadzira ofuchi song yotanchada inini naproducer wangu anonzi Tone the Big Laugh ndiye anondigadzirira chimaprojects anditi takatakura project otaina naro anditi dobva ragadzirwa naGhost Magician ragadzirwa naGhost Magician bospilandobvati sochi vhidhiyo rechino anditi saka ana mukoma Louis ezimseleko ndowatenda zvakanyanyisa bhozi wapasonzwisisa ndikati chambotaura futi production kana yakanaka yakarongeka vanokasika kuaccepta sini kuti ava ngatibatsire mukomaaibata manje ndangotaura navo ava ndakana kumbonetsa kana ita senu ndandiwasendera project ndobvatoita project rako haribo ndakanaka reka senu bvatotarike tikubetserodi kuripusha maona badeta tikariita yedu ya yekuti totorane nezvimakamera kana zvedu zvekujeso zviya tichisimbisana foni ndoyakazoshuta kavhidhiyo yakati maona so far music yachinja mudara music tingangoti izvezvo zvikupushwa pamedia so vanhu pamedia pepa vanoda zvinhu zvine maqualities maona vanotoda zvinhu zvine quality zvinooneka zvinotaurika Kingman, kwa mimi pamunogona kuti mukaona Rastaman pamovement yangu breakthrough yangu ndofunga kuti yakauya pakati pamunoti vanhu vakataka kupai nzeve kuti ranga riri ngoma here yanga iri performance here ndirini pamunogona kuti chaunga pachakabva chandipochi nzeve pachatanga kunditererawo mucharangarira chokwadi chacho mudhara ndine song imwe inonzi Yakandisimudza so song iyi takaita long back naGhost Magician tichiri kwataimbowana Ghost tine kwatakambosangana tikambogara tese tikaita semo tagadzira song yayo kuti yakwandiri ChiPredator so song yayo song yekuti handambobvera ndaisa payoutube kana I think kuti inini mamedias mangu mazhinji mamwe tatanga mamaketa nhunga youtube inenge this year maona saka song yekuti vanhu itongonakirwa nayo chingopoya chipinda ma1 zvezve but chokwadi chaicho Eldan ndikunyeba vanhu vakatanga kunyaswa nipanze City Sports Scene waya ku Cup Clash kaka kechingani komcha ku Cup Clash uko Cup Clash kanokwanisa kuita kechi 3 sei kakaita kechi 3 dakuzoti makaye kutanga
kekutanga katakauya Right. hatingamboti yange chiri stereki Right. bhozi ndonga anga ari madhezi kuchangotanga apa pasati pane stereki I think kuti papa chirikutogadzirwa chini Right. bhozi inini I think kuti patakazouya pastage newanda yeclasha ndinaye ndini achazoita enzani but panenge papa kuda kuya big artist maona so istangopiwa time yode kuti tingodi sewapfana tingorovana oita sei zvokuti panguva iyoyo ka tese takabva tazongodi tadzika not kuti takanzama doforo ramaita sei takatongonzama imimi muri mashasha makadai so chichichi tadzika maona pechi 2 handakabudira mune vamwe mungokita inoitika kusiri sports mudara ndeyekuti vanhu vekusiri sports vaivai vakatongoti nhasi tikuda predator vanenge vachitomuda vakati hanhasi isibowarova but mukuona zvinondiluzisa focus yekuramba ndo pana ndichida kubvunza kuti right mauya pamwe manga musiri mubest performance yenyu oro chaunga chasina kujela nememsiwo but makazodzoka kechi3 why kechi3 because ndo pane nyaya yehombe kechi3 yaka zvinoitika ndechoti kana uri munhu wemangoma zvenjayanditi unoona kutoenda kudhanzi nhasi usvika kudhanziyo vanhu vakatokujamuka kuti ChiPredator tikatombomona nhasi inini ndiriseni zvangu handife ndakadhiniwa zvekundoti saka ndichatoendi kudhanzi vanhu vakandidzinga kuti vakadaiwamunoza ndezvemsiwo handoti ndezvedheiroro chakisiri changu ndoramba futi ndichidi ndichitouya pamazoya kechi3 manje ndo pamakauya makagumbuka manje vane muri kuona chii Kingman pajeni yenyu yese ka chandiri kunakirwa nacho Kingman vekuti muri kutaura kuti aiwa ndapinda muna 2018 zvakawanda zvakandiumisa maridhimu kana mavhidhiyo zvaingokutsikirirai but amunoita givin makadaiwa ndaramanjero wamangoma andinika kusvika mazouya kupi kusiri sports even kusiri sports ikoko sekutaura kwamutori makatomboya 2 times but hazvina kuita sekuda kwani kwenyu but makaenda kudheni mukati handisi kuregedza kuenda kupi kusiri sports ndokune vanhu vacho vemangoma ndokune vafanza ndokovanga vatori zvisvo mazouya manje right number 3 makazoya chetatu makazoya makadziya Kingman mapinda mune chetatu chacha ichi chokupedzisira ichi chetatu ichi ndocha chine vanhu over 500 maartist ive mukati muripo ipapo mamhanya nemaartist marovana nemaartist chii changa chine mupfungwa dzenyu panguva yese yaitika zvinhu izvozvo bhozi yanga ine maartist aipisa zvishuwa ende yanga ine tarenda zvinhu zvaitika zvese mukuru kasingadi kunyemberana inini pfungwa dzangu ndisati ndazosangana namogu vibes pandakazosangana namogu vibes ndakazoita dzimwe pfungwa but ndisati ndasangana naye chingoti atikurova mangoma tikusvika kufinal handizvi ane pfungwa dzekukila mudaro vave nepfungwa ende performance yenyu kana tichiona nanhasi tikaidzokorodza tinoona kuti nemafanzi maiwirirana nemafanzi maiwirirana right obva ipapo mangoma maigarira chaiti chikauya kwamuri maisatora kana 2 seconds dzekugaya maingoti muchitambidzwa microphone mobva mamhanya malyrics mangoma mairova pacup clashap angari mafreestyle around mairwana amwe mangoma vagara muinawo kudhara taura feya mudhara inini ka ndairova masongs ndengorova kana kuti pasong yangu ndaigonongorova kana 4 lines mongotora vhesi rakati zvoti paipere kadaverenga masong andakaimba ngona kungoita 2 svika clash yapera ndingorova ma4 nomborova chorus ende unenge uri mukana wekutengesawo mangoma enyu maibata kuti muzoti aiwa ngoma rangu rakaipa reria nhasi mukana wekuti vanhu nyatsoona kuti chi isusu torova mangoma Kingman machimhanya chinhu chachiye pazonosara ma3 pakupisa masara muri imimi ChiPredator Mogo Vibes namadflex right mabva manonzi mukusangana namogo chii chakabva chauya mupfungwa dzenyu nakusangana namogo kao zviri zvekunyeperana tonotaura before clash haini musandinyepera bhozi mukaninyepera ndakusai pakona aiwa apa ndikutaurira chokwadi hai ndokuisai pakona I think vanhu vakawanda vaitondibvunza kuti kopepe Predator wakazvifambisa sei mukuona kwandakabva kwese kumudhara ndatova nepfungwa dzekukila ende handaida kutokila maona mudhara but ndazosangana namogo vibes ndakatenga brain zvese nemwoyo mudhara chii chakaitika why
Atoda kuziya ene msati bhaize because mukatiza. Taura chokwadi mudhara muona chi. Moko wacho akateerera kasaka musati pembere. Aiwa muona chi chakaitika Pepe Euda. Rakanyotsodzikisa timuchani. Yeah. Chakanyatsoitika Pepe ndechekuti inini hangu. Andauda kuzozvitora kuti tiri kuhondo kuCity Sports Center. Saka ndikufanira kutoita hondo naMogo Vibes. Ndakatena pfungwa. Ndobva ndakanyatsozvipidigura. Ndazvichwa dzichibvuma kupidigura. Inini pfungwa dzangu mudhara Pepe ndakatozochinjana hangu naye Mogo Vibes anditi. But at first ndaida kutongoti Mogo Vibes awina. Give. Ndisati ndatombochinjana naye mashoko. Bozva zvapa moyo pangu mudhara. Why muri kuona ndichibvunza kudai kune vakawanda vanogona kunge vari kuona vamwe vaiona palive poita vaisaona live poita vakaita zvekunzwa chakaitika ndechekuti makasvika mukarova mangoma naMogo marova mangoma naMogo adereka muchibva matora microphone mukaisa pasi mukasumudza Mogo mukati Mogo Vibes awina ishasha Fantan akatora microphone akati zviri kwere akatoshamisika akatofunga chaunga akati apo izi zviri kwere kuti tapa semifinal patiri kutsvaga number 2 then Predator ari kusiya microphone oti uyo awina saka isusu tingachida kuziya kuti aiwaka mukomana airova ngoma here Mogo mukuru zvisiri zvekuda kunyeperana wakachida kuti tionesane ka zvisiri zvekunyeperana kanoita sei vamwe vaitombonditi asi wakatipirwa tinosiya kuti wakaita sei no inini already mafans aPredator anoteerera Predator ndoziva kuti vakatsamwa Predator sei akadaro ndikuti vakomana tofanira kuita moyo futi maona mudhara inini mupfungwa dzangu paipenda nemoyo wangu ndega ndazvimirira saPredator ndakatongeta pfungwa yekuti maya Mogo Vibes anofanira kutongowina. Why? Maiziya mudhara ndo pane pfungwa dzepapo onaika mudhara muona chichinoitika tiri kumangoma tiri kuclash kuita sei but hatifanira kuzozvinyanyozvitora personal nehondo yekumangoma tifanira kuzvitora futi live direct maona Mogo Vibes mukuona mudhara one munhu wekuti aone maona ini ndoona maona mudhara zvisiri zvokuti azonituka zvinyaya dzaita sei kumangoma kuCity Sports Center tuka zvinyaya dzaita sei but mataze nengomureply softers ndezamupindura futi zvinyaya dzinene maona mudhara but inini moyo wangu weda kuti Mogo Vibes awin. That's why Pepe ndakazongoseka makatasa ndakatoseka ndobva ndati Mogo Vibes ishasha because mukuona chii chinoitika mudhara one inini saPredator amona zvandiri izvi in life ndokwanisa kuzohasela ndokwanisa kutozoita kana mamwe party times beside mangoma ndikazokwanisa kana kutozotenga futi kana stand but Mogo Vibes mukuona mudhara pane pakaipa ipapo ndapanzwa ipapo ndirika why ndokuramba ndichibvunza and we respect zvese zvamukutaura tinoita sei tinorespecta but ine ndichitaura ndichibvunza nezvikutaurwa nemafans kuti aiwa notapanzwisisa papi ipapo pauri kutaura but mafans obva ati right before taina mucup clash Mogo Vibes akatotrenda nekurova mangoma and akatrenda nekunzi ane chipo chekurova mangoma and paakatrenda anga ari pamaclash atinoita paregistration atenge chiti kumafans ite sei zvitengesei ndobva arova mangoma zvone mafans aitobheliva kuti ayewa Mogo anorova mangoma kusvika pazvikaita sei pazvikapera and iye Mogo pane patikamboita last time tikange tine segment yatanga tinayo pasite vamwe vedu vanogona kuva disabled ngavaite pavo vakati aiwa isu hatisi kuda kudaro tiri kufanira kunge tiri mune vamwe the same ndo zvaakaita futi I think patanga tiri kumasvingo akasita number 4 here tiri kumasvingo akati aiwa ngatingoite chinhu chine chimwe chete kuti tingofambirana tiziye level redu pamangoma saka aiwa no pamanzwa pamataura tapanzwa asi papwe taura inene kana mine mubvunzo yamuroda kuti mubvunze ChiPredator kunyanya mafans aChiPredator angachigara chigodfather pamutaudza ChiPredator ngachitiudze kuti why chakaisa microphone pasi because isusu taitoda kuti aende nechinhu besides kuti pane stand kana pane chii but isusu tenge tiri mafans ani aChiPredator mapaona saka ndofunga vari kuzvinzwa vakaita mubvunzo yavanobvunza chi ndichaiudza kwamuri right mazosiya microphone yaya pasandinika vaenda panumber 3 mafans enyu akanokutambirai sei mabva pastage mago backstage mafans enyu netimu yenyu yakasvika chiti chii kwamuri vanhu muona chii chinoitika Euda mafans aPredator
vaitonakirwa kuti awapusha chichi but yawaita hatina kuinzwisisa saka ndoyanga chibvunzo para kuti aya wakaita pepa hatina kuinzwisisa kuti wakazvifambisa sei ende ChiPredator watoziva kuti even kana mahardcores aya ndo kudya kwake kwamazosvika kudheni manje maakumhuri manje maapadheni manje mhuri yenyaya yakatokudi bcause hauvhesi mhuri yaitoona nyaya yewani yakanetsa mudhara hatisi kuda kunyeberana kufanira kutaura chokwadi inini ndadaro hangu ndadecida zvandadecida kuti amogvibes anofanira kunge achiwina ita sei sezvizosiya mangu maita sei pane nyaya yewani nanhasi inotonetsa muona chi chinoitika mudhara momzi yangu inenge iri pamedia havabve pamedia zvoti even dhera ndakatoya uku vakatosaura ichi ndenchiona chi life sembereki but mukuona yakazvone mataisa at the end pandakazosiya futi ndichitoseka pacho mogo vibes anga ataura zvaakataura pamusoro pemubereki but inini hangu nerimwe side kuti pakabva kuremerai zvekuti imeme nekupindivuka kwakaita pfungwa dzenyu nezvazvakuitwa paipai ndofunga patinoedza kupa mitemo yedu yatinotopaka kana pamunayo kapwa tinoti musataure politics musataure zvenyadzi plus musatukirani chi vabereki ndofunga munoziva kuti ndotsiri mitemo yatinoita sei yatinongofanira kuti hamusataure zvenyadzi akumana pane ese amuchaita zvenyadzi musate sei musataure memutosimbisa bhozi zvinyadzi asiriwo mangoma murikuona ende ndechiti mukabatsirana vabereki anogona kunge ari mangoma but panobata vabereki umwe anogona ita sei kubatikana so zvamuri kutaura kuti momzi anenge vaitoitawo sei vaitoonawo ende imi makabva mangoti pazvasvika apa reketa ndiite sei ndisiye sezvo ndandagara futi ndida kudi mune pfungwa idzodzo vamangoti reketa ndisatikise but hakuna mogo vibes handambodawo zviita stereki bhozi alright mogo vibes ndiomwe wangu right umwe wenyu alright ndiomwe wedu reketa ndichibirira ipapo one Zimbabwe, it is the same dance all over driver. We are the champions, we are the immortal movement, and tonight of course we have the talented, the magnificent, and of course one artist who never gives in and gives up in life. His name is ChiPredator. Well, he came in number 3 at the City Sports Center Cup Clash. Cup Clash yatikutaura yanga ine vanhu about 508 artists who were part of it. And you know, from 508 artists to be number 3, well, it's a great achievement. And urikutaura kuti unenge uri kumberi kweCity Sports Center yakazara and urikufungira lyrics ako ipapo and you come up number 3. Congratulations, King. Thank you, Mdara. Talamana, juggle and squeeze me another rhythm. Tolodombo but 2 mango man stop up baba. Yes, I am not gonna put him on City Sports. Yeah, man. Yeah, man. I am on 0772-162-651. And link me up on Facebook as well. Star FM, Godfather Templeman Zima, and DJ Tanamana. And that is the place to be. At the champion sound. Let's go, Tana. DJ Ino Music. Chinskwe kam chama. Ino. Adie tanishan. Shahuyachi. Yakanska temaga shamba. Truponza ponza inde pamba. Angawatikana ugane machamba. Dakatika muska satan kacha chamba. Kanampo yakachoda kundi yeta. Panika ode yekwa chona kundi meta. Dongo nyengetera kushika kwa yeta. Makomborero aripo chacha vandi plesa. Mwari baba chimbo famba ineni. Famba ineni. Yo, satani garundi samai. Samai, yo. Mwari baba chimbo famba ineni. Yo, satani garundi samai. Yo. Zogs Super Michaela Adie Tenishan The Boss Pelani Yakanska Chemaga Chamba Druponza Ponza in the Pamba And you want to go Mukane Machamba Dakatika Muska Satan Gacha Shamba Kanum Yakan Choda Gundi Yetsa Panga over Yeko Chona Gundi Meta Dongo Nyengetera Kushika Kwa Yetsa Makomborero Ariboja Javan de Blessam Mari Baba Jimbo Famba Inani Famba Inani Yo, Satani Gargundi Samai.
sama ini yo Bari baba chimbo famba ineni yo Satani kargundi sama ini yo Bari baba chimbo famba ineni yo Satani kargundi sama ini yo Wanda fighting papa it's a long time Dasangana na pilan yaba one time Ezinyore pane pambo sinotora time Kuti ushike pajie so shike pane shine Asiya pana chito Pospe suva Nasi vezi vaja bate kashua Vanga majaira kuchekwa ni makuwa Tariza kwenda faini ndingo ripuwa Zitale ni piwa Pono chito Pospe suva Nasi vezi vaja bate kashua Tariza kwenda faini ndingo ripuwa Zitale ni piwa Wari baba jimba pamba inani Pamba inani Yo Satani kargundi sama ini Sama ini Yo Wari baba jimbo I did. Pull it from top again. Chahuyachi. Predator when you. Anana. Yum. Panevan. Anungo sas. Pachingo taura. Sinabas. Inova use kucha kaima basa. Chahuyachi. Chahuyachi. Panevan not symptoms. Yapera. Tine hurombo. Mais yapera. Ambuya wakondivo vanopiera kwete symptoms inoyera paneva not symptoms yape tine urompo mais yepera Ambuya wakondivo vanopiera kwete symptoms inoyera pandan akabata mayentu kushika godfat panu manya mongoro ino nentamine tipasina sororo so siva utewa satandise bororo yahu nikate silent killer na bulot Bongaring family ariko mabandit pane mangwe madokotera na HKD boss chairman popo sedo makudex yahu pane good symptoms yapera tine hurombo mais yapera Ambuya wakondivo vanopera kwete symptoms inoye ans was one cup I told you no cheater one go cheater no cheater was one cup one what to put to what to fuck they must say na kupata wafa was one cup achida tenga tipo achida muka tipo was one cup kwa tizra sanga na jo ateza bakoma na mefanjo was one cup anga chien rikwara tasumona akuroma bara was one cup ateta Dalamse kokoi Adieta nishan Tomarangiro oi Chahuyachi, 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 your tan, Chahuyachi, your godfather, your boss Pilani. Adieta nishan, yeah. Birigo magen, yahu, Tirikuda hunde mapotoro, Manuya, Pondovane Kotoro, Kurumano Pandova Pasororo, why you tam Yamakuda Namutoro, ya Tirikuda hunde mapotoro, Manuya, Pondovane Kotoro, Kurumano Pandova Pasororo, why you tam Yamakuda Namu. Padena fandan madena dumbure nyika chanchi bakera panakana not fika fan kat kwanden mango mantino luka dofinando pina ini fan kat kuka kopaya bunge chotseni tarovasi makseni Generation Wayo okay severe Chakaso tango tambo teserin severe Moitan pos parira severe Moto nyanya kun manira severe plus puti modakson gaira severe Chakaso tango tambo teserin severe Moitan pos parira severe Moto nyanya kun manira severe plus puti modakson gaira severe Mabata maiki muri MC amus mabata mshini muri chiche amus muri post part modakurita severe one day miti chakuchemezai severe Chakaso tango tamba teserin severe zwa moitan bos parira severe mozo nyanya kunu manyira plus puti modamson gaira adieta nishan dalamse kokoi mabos plan Panu dakshan kuruka Papiros that skiusa kuruka Oko yune makes suduruka Vagabata teta vano kuruka As shino itaja Pakarambo daro kava chantat Shino itaja Makomorero poramba vachkanda Shino itaja Pakarambo daro kava chantat
zvinoita zhazha makomborero umona mavachikanda ipapa pandasvika ndibatei mwari papemi ndisazorasika nekuti kwandiri kwendena ndisati ndasvika chiri ndakagara handisati ndasimuka yemina ndauya pano mukuru wangu pane zvinondiremera mukuru wangu kana mukandibatsira mukuru wangu kamwe zvingandifambira kumafansamu asi zvinoitacho Kingman. Yo man. Lanze maski rupe. Maski. Mageto itabvunza. Mwana chi. Akubamishaka kusvika anga chibvunzwa nakutoikangana nyaya iyoyo. Nyaya kuti mwana chi. Nhasi tauya tiri murunyararo. Right. Maski inozorohwa kana vakagumbuka. Wakuona tapfeka maski. Mawani. Zvikanzi right, godfather tibvunzirewo ChiPredator kuti tiri kunzwa pachinoimba, tanzwa voice raMad Viper, tikanzwa voice raMaster H, tikanzwa voice raJamaster, mavoice anotorwa nema. Oma akazongoti nemavoice ese. Iye yataura chokwadi. Saka natinenge tembonitsanangura panyaya yemavoice iyoyo. Kuti right, mune mavoice ese. Ese. Postona ngoti wangdima njenjenje. Right. Akabakane toda chitswi kamuchamo pamnunungwafa pepe muchisama kana zvapatere masangana nendarama sasotipa kumba kwenkoti kuna mamanda potamsodipa sasoita iye kwamchipa buditsaudhura ngova tengerekana peka kwete ungofamba chipiga tovatati futi paunopfuura ndinonyengwerera ndonakidzwa paye paunosekerera uya mudhuze ndingozevezera ndini ndinoda saka ndotokweva jira. Yeah. His name is none other than ChiPredator, and he is live in the building tonight. King, thank you so much. Nekuya kwa maita. Mambotuwanisa nguwa plus matikira mangoma manyuwani. Yes, I. Saka tirombo saratiri safe. Pamafanze nyana ngachiriquest omai. Mangoma. Yes, I. And ndofunga nyika yakakupa inzeve sezvayakaita. Yes, I. Kubva kumayouth ekusports center kusvika pano patiri pasocial media. Tiri kuwana timu yese mukazowana nguva mapadheni. Munozoenda pafacebook. Mombonawo mamessage. Vari kurakidza kuti nzeve vakakuita sei? Vakakupai zvokuti mukakwanisa kutipawo kudya kwenzeve kwacho. Ndo varungu vedu vanhu vavo zvekuti Mwari ngavakombore. Saka mashows muri kuita sei? Muri kubatika here kumashow? Vanenge vachichidawo mashows tobatika. Andirika. Munobatika munogona kutipa here pasocial media munobatika papi? Pasocial media ChiPredator music. Pese pangava paTikTok, YouTube, Instagram, everywhere. ChiPredator music vanobva vatongosangana nacho. Then mune nhamba yamakasununguka kutipa here maybe yemanagement or yetimu yenyu oro yenyu yamagona kuti iyi ndakasununguka inobatika nhamba iyi. Nhamba tikwanisa kuvapa nhamba dzekuti vanotibata. Handini kana tinoitawo zvimashows kana makolabo kana booking rinoda kuitwa faster. Yes, ichii nhamba yenyu King? Nhamba dzinoti 077 6 079 420. Ndipei namba boti 0776 07 420. Andirika. Aiwa, thank you so much King. Before gore rapera munamo maproject amakatarisa kuti anogona kuwanikwa. Chokwadi ndechekuti this year mafans aChiPredator totoya kumaisa sugar. Right. So tikuti maprojects atofana kubudisa this year sati rapera tofana amanda 4. Okay. Saka pa 4 aya 1 racho ndo hanchada ritoripo. Then rechi 2 racho rikutera tatoribuditsa soon muna October matotopinde mumu. Okay. Ndichavaudza date pamaplatforms rinonzi munhu wangu. Okay. Iro recollab raChiPredator, Jamaster, Tonde Big Love then na Major Tiro. Okay. Ndora October. Ndora tikuda kutotera kumabudisira ronzi munhu wangu. Aiwa, thank you so much King. Tinenge tichingona chitera pasocial media tichiona zviri kuitwa kwamuri. Yes, I. But thank you so much nekuya kwamaita King. Aiwa, thanks mdara makapenga ndimi. Kumafanzi enyu tambouraya rhythm kuti